Tisu kana makadii zvenyu? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo zvedu. Achirera nherera. Ko todiko? Makadii henyu? Eh, eh. Tinofara. Makadiko bhuti? Tiripo makadii? Aiwa tiripo yedu. Kuseko kumba uko. Aiwa kumba tiripo tiriko zvedu. Eh. Matifunga nhasi? Ah, takufungai. Nditi. Mudzirodhi matinongofamba ka uko. Naidzo shamwari dzedu idzi. Uyu hamusati mamboonana ka vahanzvadzi. Ah, no. Hatisati tamboona. Ndiye mumwe wangu kwa ndofamba nayo. Eh. Taura zita rako. Ndonzi Samantha. Okay, Samantha. Eh, ah, chigero pabasa. Ah, kanoshingaira ikaka. Aiwa, kamushandi. Angatadza nei achifamba nemi nhai atete? Aiwa, mwana anoshanda kani iye. Shuwa. Vahanzvadzi. Ha, munhu kangogara chete hazviye zvega zvamufanira kutoshanda. Aiwa, chaizvo. Ya. Ava ndo ndo hanzvadzi yangu. Warai. Eh, Ah, tafara kuzivai. Aiwa, tafara kuzivai. ava ndo amai kavapana. Warai. Ah, tafara nokuzivai. Aiwa nesuwo tafara nokuzivai. Munozvigona zvaanoita kugweja. Hey, anoto Aiwa, tinozvigona ndiko kubasa. Because ava kwedu kumusha vandonzi gweje kava nenyaya dzekugweja gweje idzi. Ah, ukaona roora akadai achibvawo nekokoko murume achibvawo nekokoko zvichisangana pakati nepakati nhamu yenyu inenge iri yei Inobva yatopera. So, ah. Pane si pane piki anobata mubhazi anokwira hapana paanosiya aka uchikaona kudai. Iye mazuva ano muchiri kubuda here? Ah, chaizvo. Aiwa, tinomhanya mhanya, tinomhanya eh. Asi zviri kufamba hazvo. Ai, zvakanakisa zvasingatomboiti. Aiwa, zvinokudzwa. Eh. Eh, eh. Notipaiwo mvura zvedu. Buda mvura tete. Inotonhorera eh. Ndikupei mvura chisa kapoto pamoto. Saka zvaizvo zvamaimboita zvekuenda kupurazi zvaizvezvi muchiri kuita this year muri kunorima kana kuti mangoita henyu zvemuno muchete? Aiwa, tiri kungodaro daro kwese. Eh. Tei mvura tete. Aiwa zvaonekwa amai. Amai. Kuti uri kubika kana tete? Ah, kana tiri kutomhanya pane patiri kuda kuenda. Shuwa here? Tinochinja chinja. Uri kuda mvura? Aiwa, ndiri right. No mungabva mati zuva rekutanga mubva mangobuda musina chama Kana tinodzoka. Eh. Kwambe uchiti une nyota ka? Ai, ai, ndiri right. Asi asi wa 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 Zvedu. asi wasema murooro wangu. Aiwa, ah, kana. Kana gweje wedu. Aiwa, hanzvadzi. Tozouya toonana. Saka tinokuonai ka. Zvakanaka here geto? Hanzvadzi twakashanda uzoona ndasvikawo paya paya. Hanzvadzi yangu ndakakutaura kuti i-rich bastard. Aiwa. Rich bastard rakaroora mukadzi wenhando asina kana chinhu, asina basa muupenyu. Handiti uri kunzwa? Ende ndozvazvinowanza. Eh, zviri kutirwadza musha wese uri kurwadziwa imbwa, kitsi zvese dziri kurwadziwa nemukadzi uya uyu. Aiwa, This is not a joke. Zvakadaro but but aiwa vane zvishando. Unofungidzira kuti hanzvadzi yangu iyeye ikaroora mukadzi akaita sewe so handiti tese tagarika? Ah. Ah, zvakaoma. Fanika seni zvangu ndinee ndichinyatsoziva kutoti aiwa pandinongodira mari ndinoiwana. Eh, kwete munhu anosunga homwe anenge chimukadzi chiya chiya akabva kunzara kumusha kusina kana chinhu mombe yabva kusina sora. Wedu, eh, makumunyanya. Aiwa, ini handimbomuda, ini handidi kunyepera mukadzi uya, ini handimbomuda, ndiri kutokutaurira.